Taranga taurwe andikende. Anotaurwa andikendenge. Antaranga vataure andikenda dhakwa. Christmas bhokisi. Box. Nonakidza. What's moto? Ah, Jesu akazvarwa musi weChristmas. Christmas. Bhutsu inonetsa iyi bhutsu. Utasafamba dandiite sei muZimbabwe nini? Dandiite sei bhutsu bhutsu. Christmas nofara fara. Andikendenge. Mai Mambi. Anotaurwa. Andikendenge. Nemai mfundisi, boy here? Ndimiva. Brother Kachongwe. Ah? Ndi brother Kachongwe. Ndakaremerwa nebhutsu. Hey. Ah, ndimanigara ndikukangamwa ini Christmas nhasi zvatopesa otopera. Imi, nhasi haisi Christmas, Christmas yako nezuro. Tikuzidzana kwamaigasha. Mufundisi. Nozadziswa Mai mufundisi, mai mufundisi nokumwa. mukati zvenyu zviri popo here imi? Ko pane charaseka. Aish, Musati pane charaseka kai muchitora hwawa muchidai so. Muchimwa. Isu tiri kuti zuva rekuzvarwa kwaJesu Kristu mwanakomana waMwari. Ndiro zuva ramuri ku ramakaratidza kuti mavata muchipomba hwawawo. Kundokona nei ndichifarira Christmas rekuzvarwa kwake wakutaurei. Imi Jesu haana kuti kwanzi haana kunzi kwai mudhakwigwei kana azvagwa. Imi muri kudhakwigwa munhu here kamufanira kupemberera kuzvagwa kwemwana Kristu. Jesu kumwana Kristu akakufirai imi mukatiparidzira paridzira pachechi penyu. Saka toya sei kuchechi kwenyu kana muchitiradzira unhu hwenyu hwakadai? Akashandura mvura kuita waini. Saka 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 ndo ndo zvakashandura mvura kuita waini kuti mumwe ndo. Saka woi muri unotora vhesi rekumwa waini ndo ramuri kuisa pabirthday rake. Eh, kuti fara haana chaari kuona nhasi muchechi. Oh, kurati muchechi nhasi aka is Haana blind. chakuona. Mukurati nhasi muchechi is blind. Ana mucheche kana akachongwe ndimi mati ndimi ah, akachongwe. Ndini bra Kachongwe. Tiri kutomanya manya tese kuti tiri kuunganidza takugadzira takupinda pa new year apa. Crossover. Ndimi mufange muchiparidza muchidai so. Mwakuuya makaita paralyzed kudai. Ndokufarirai akachongwe mi. Ndokufarirai. Mambosvika kumba kwangu ero. Ah, Ndatobva ko muri kutsvagwa kumba kwenyu. Nani? Nemurume wenyu. Ndakangobuda ndozvezvi ndakaenda kupi. Ndangobuda. Amai, Jesu Kristu akazvarwa zuva ranezuro. Anditi atizvarirwa isu. Haana kuti kwachiita yeye muri kuita iyi. Iko zvino hamuzozika mararepi, mabvepi, abhutsu makabata maoko, makupfeka mabhurugwa. Isu tokuziva musingapfeki mabhurugwa muchipfeka zvinhu zvechiKristu. Ndokudii kwamakuita uku? Akashongwe. Zuva rake zimusi kufara. Chimwa doro. Jesu Kristu manje haana zvamuri kuita here izvi? Kupemberera kuzvarwa kwemwanakomana izvi zvamuri kuita izvi? Kupemberera kuzvarwa kwemwanakomana waMwari. Muchidai so? Christmas. Saka kuda kuti imi mwanakomana azvarwa kuti zuva remwanakomana rakazvarwa ndo ramuri kudhakwa kudai so. Hatisi zuva marara pai izvezvi izvi. Muchidai so. Tinoziva sei kuti marara zvakanaka? Zvakanaka akatongo azvarwa kupiko Jesu? Apa takupinda panyaya yetu kuti mama tigadzirirei mai mufundisi ka takuda kuti tiite crossover yakanaka. Imi makuya makadai so hayo chirega kuramba muchitidherera muchimwa doro mani. Azvarirwa kupiko Jesu akachonga? Imi hamuzivi kuti mwanakomana waMwari akazvagwa kare? Nhasi chingani? Nhasi ndi 26 December mama. Oh. Saka ndiudze vakachongwe ndanitsvakwa nani? Ndokudii kwamuri kuita manje ikoko? Murume nyari kutsvagai kumba uko. Kwese kufona kuno nezuro makangonyamalala kunge ice block. Eh, kondo ari kupi? Ari kokumba ari kutsvagai uko. Asikana, asi kuwisa tsitsi. Ara na na anti ah mai musabvunza mubvunzo zvisina nebasa rese mai ambu mai mufundisi. Saka ndozvamai muchitiparidzira paridzira izvo saka madzimai edu ari kudzidzei kana achiita zvinhu zvakadai so. Fara zuva rekisimusi kani kati pamwe ndozvinoitiwa kandi zvizivi. Chisango changaenda kangorindawo kani ndikaona Imi muri kutaura makaenda kunhu kwamasingazivi kuti maenda ipere. Ndaona zviriko kwandandiri handitozivi papa. Isusu tiri kuzama kuti tiri kupemberera zvinhu zviri kufamba zvakanaka. Imi kudai so ndokudii ikoko amai? Tosa bhutsu Ndokudii? dzangu pasi. Ndiri kuti ndokudii kwamuri kuita? Taurisa, taurisa kachongwa. Hayi, abwa. Apostle. Handitozivi chii. Aiwa mani. Basa Chirudziko chakadai? Aiwa, ndamuka sei kuti chii chakabatiwa ichi? Chii chamakabata ichi? Ko muri kubva kupi? Marara kupi? Chii chamakabata? Ndati chii ko chii ichi? Muri kubva kupi? Muda ndibvisa value ini. Izvo ndinangobuda mumba hune zvandakaita ndawana kutsvaga imiwa yese yandibaya. Ndatosangana navo mufundisi. Ndatosangana navo ndikatoti ko mai ndoipi? Akashongwe taurai pasi nyaya yenyini. Sada ndikona. Imakachonga asi ndima muchimwa doro namai ava. Ndafura kumba kwenyu, ndafura kumba kwenyu kusaka tataura ngativabetsere. Mazowana kupi? Ndatsvaga musango mese papi papi pese hapana kana pakwana. Vataura ava mai varatidza kuti vadhambiwa nemota apa. Handiti? Vatakati hatichasviki navo kumba. Ah, nezuro kuseni ka ndakabuda ndichoti nditononamata hangu muchinobata munamato namai kwangu vari kutorwara vaya. Ndikutosvika ndikubva kubata munamato ndikudzoka kumba. Kubva pandakadzoka kumba nanhasi havasati vatodzoka kumba. Ndaenda kupedzera. Ah, akachongwa manje ndinotsamwa munoziva ufundisi ndoubvisa uhu. Amai vati Ah, ufundisi ndoubvisa mina ndobvisa ufundisi. Uzo ndokudii ikoko muchitiitira? Akafara akashongwa ofara kwana ndiro. Anatora ndakamwa rakawanda kuti 1 2 4 3 anga akawanda. Saka muchi Iri ndazoya naro nandatozoratidza mufundisi kuti vazive kuti ukati kungoregedza kuenda nofara joy Christmas. Kamwe.